Yeah, good evening, Mr. DJ Wally. Mr. DJ Wally, ndoda kukandawo voice yangu kuikanda pa platform yako. Because tiri kufara nezviri kuitwa neDA South Africa. Ndo zvinhu zvatachichemera kuti dai zvaitika. Because tiri kurwadziwa kwatiri kunoku, tiri kugara musango, tiri kudzingirirwa nemapurisa emuno muSouth Africa because of Mnangagwa and ZANU-PF. Hazvinakidzi. Ndisekuru kwatiri vanofanira kupa matomo kuvazukuru, kuti vazukuru ivo vape ngano kuvazukuru, ngano kureva kuti vataridze vazukuru nzira, vachivadzidzisa kuti nyika inotongwa so zvichidai. Zvava kuita izvi hazvifadzi. Tinoda kudya tese, tinoda kuguta tese. Iko zvino vari kuuraya nokusunga vana veZimbabwe. Zvizvagwa zvavo zvavanopikira ivo vaMnangagwa kuti ndakavhoterwa nevana veZimbabwe ndigare pachigaro chero kuri kunyepa. Wai nhasi vava kusunga vakavavhotera vacho, vana veZimbabwe vacho. Izve SADC ndezve 2 minutes zvinopera mangwana. Kuswera mangwana kwava nemaelections, vomira mberi kwevanhu vachitaura zvavanotaura kunyepera vanhu, sokunyepa kwavakaita kumashure. Zimbabwe haina kusungunuka. Zimbabwe iri mumawoko ehutapwa. George Charamba zvaari kuita wakamirirwa ramangwana. Chabvondoka kubva kuSouth Africa, kubva kuDA, zvanga zvisingafungirwe nepasi rese kuti DA ingasumudza musoro, kusvinura maziso, kuona zviri kuitika muZimbabwe, imise zvese izvi. Chikashamadzo chikuru chokuti dai Mnangagwa ari munhu anofunga neZANU-PF yake nana Charamba, vaikanda mapfumo pasi. Vorega kupocha, kutapa, kupwanya, kuponda vana vavo, vana kwavari. Dani zvaibvira Mnangagwa nhasi angofuma mangwana achitaurirana nemhuri yeZimbabwe yose, kwete neopposition, nemhuri yeZimbabwe yose. Agare zvake pasi, arime, arere vazukuru vake. Hazvinakidzi kuti nyika ite so. Iye ari kuondonga, ava kupomera vana veZimbabwe kuti ndo vari kuondonga. Ochinjazve kuti kwai ndakavhotegwa navo. Ihuku, huku iri kudya mazai ayo, iri kunwa mazai ayo. Zvataiona tichikura tainzi tichiona huku ichinwa mazai ayo, yaipiswa muromo. So Mnangagwa, tokupisa muromo here kana kuti worega kudya mazai ako? Tokumbirawo sekuru mundorima, muisirewo vechidiki mukana. Mava sekuru, tinokurespektai, murima munda muchirera vazukuru. Ona mwana wevhu vachideploya masoja, mapurisa musi wa15-16, hungava usiku kana masikati. Ambush vana veZimbabwe, vakomana nevasikana, vana mai nana baba, vana mai memuchibika sadza kudzimba. Torova ambush 2233, hatifambi tiri gurupu. Umwe noumwe unoziva kuti mupurisa nhingi unogara pakati, mupurisa nhingi unogara pakati. Paanobuda kuenda kurodhi kunorova mwana, imba ngaisare ichitsva. Imba yake ngaisare ichitsva. Maofisi eZANU-PF
maofisi ezanu PF angava makanzuro angava pavanobuda vachiinda kusadhaki kwacho vachinodini vachikurudzira vachiita misangano, maofisi, dzimba dzavo, mota dzavo pavanopaka vachibuda vachiinda ngadzitsve, chimwe nechimwe chinhu ngachitsve. Zanu PF chii? Masoja tinodya navo, ndivana mukoma, ndivana vanin'ina, ndivana vana vedu. Havangasiyi tichitambura mudzimba vachienda kunotirova kuti tichigadzirisa nyika, kuti ivo navo vagute vadye vachiguta. Saka kuti tivaratidze vajoine, achibva ikoko kwaanenge achindorova vanhu murodhi, atumwa naMnangagwa nana George Charamba nanani ikoko, unowana imba yake ari madota. Kana ane mota, kana ane zvimakombi, zvibhizinesi, unowana ari madota achibva ikoko. Totokurudzirana guys, ngatiite izvozvo. We are tired. Toda kutoita umwe noumwe anoziva panongogara mupurisa iye achipfeka uniform kubva musi wa16 kusvika musi wa20, ngaadzoka achiwana imba yake ari marasha, ari madota. Chimwe nechimwe chinhu chakawana chiri dota. Tione kuti Mnangagwa anomukombanzeta here. Hatidi kujarigwa nemasoja atobva tichibikira sadza, vana mai vachivabikira sadza kuti vagadzirise nyika vanorova vanhu vachipusa nyika vachitevedzera zvana Mnangagwa. Never. Ivo vari ikoko kustate house whatever kwavari ikoko kusadhak vachigadzirisa nzira dzekuti kudii kwavo kumba kunenge kuchitsva. Umwe nomwe musoja anobuda achindorova munhu ngaazive kuti kumba kwake kunenge chechibhena kumba kwake. Hatidi kuzokujairigwa. Ngatigadzirise nyika tiri tese. Iwe musoja unopuwa matoto, hauna kana chikafu, mwana wako unoenda kuchikoro neshoka, but unorova munhu to say wademonstrator, wataridzira kuti zvinhu ngazvigadziriswe munyika. Woti kwani ndatumwa nokuti ndiri pabasa. Iwe kumba kwako unodya nekabheji, unodya nemubora. Saka unofunga chii? Chinja maitiro.